Praise God. Thank you so much. We may be seated. God bless you. Tenda mwari zvikuru mangwanani ano regai ndiremekedze nyasha senzvimbo, the anointing of the house, the grace of the house, our prophetess Mr. Rajeso. Amen. Tenda mwari zvikuru. Today, maybe for 40 minutes I want to teach. Mwari ndo zvavatsimbidzira pamoyo wangu. I would like to teach concerning is really not minduro kana kuti answer. I know we are all looking for answers. So I want to teach concerning kupindura kunoita Mwari. Munoziziwa kuti ndi Mwari unopindura. And uye ndi baba vedu is also our father. So pane zvokuti ukataura neshamwari yako ine mapinduriro ayinoita, but ukataura nemubereki kana kuti baba vako vane mapinduriro avanoita. So they kusanzwisika kuripo, saka ukazonzwa vamwe vako kuti minduro yashe inononoka. Which I always chose to differ. God is never too late. Vanoita zvinenguva. So mindiro yasha inonoke, but vanhu vanononoka kukura kuti vagone kunzwisisa kuti Mwari vandipindura. Why? Because sometimes we take no, we take yes as the answer yatiri kutsvaga pachinhu chatiri kuda kuti chiitike. Yet kana Mwari out of his love anenge aina no as an answer kuti zvisaitike nezvikonzero zviri best for you as well. But nekuda kwokuti uri mudiki, sometimes unogona kutadza kuinterpreta mindiro yashe zvekuti you pray uchinamatira chinhu chakaitwa naMwari kuti chiregere kuitika. Joshua chapter 5 from verse 17, from verse 7. Baba rangu rinoti Joshua vaakupinda muKenani, mana stopped. Mana chikafu chingwa chavapiwa naMwari vari muwilderness. By the time yavari kuita a step into promised land, rangu rinoti mana stopped. Answer yaiuya mutime vanhu vasati vaita cross into Canaan. So kune ma-answers anoriliswa naMwari museason, mutiming yake. Mana was an answer. Vanhu vaiva nenzara, Mwari akavapa zvekudya. But pavakuita crossover and promised the land, mana stopped. So ndina Mwari anopindura nepaanozomisa minduro nekuda kwokuti pane pawasvika. The same with our parents. Mama vangu vaindiita breastfeeding ndiri mwana mudiki, but vane time yavanondirumura. Kundirumura i part of love. Kuramba ndichinwa ndadarika zera rekuregera kunwa i problem. Yet mwana anorumurwa not ne understanding, but neka system kanorwadza kanobohwa. Why? Nokuti mwana haagone kuinterpreta kuti zvandiri kunwa zvinodarikwa nebeef. There is beef out there, but kana wajaira mukaka semwana unoita nharo uri pazamu nokuti uri mwana. But mukaka iwoyo yaiva answer museason. I don't know kana uri kubatsirika. Power. So chakaita kuti mana ichiregera kuwanikwa, vapinda mune zvavakaitirwa naMwari, vachibuda mune zvavanga vachiitirwa naMwari. Amene kana vamwe vasinganzwe shona ndipatsanangure musha. Tine zvinhu zvauri kunamatira iwewe Mwari zvaasiri kuzokuitira nokuti akakuitira, but hausi kuzviona. Ukapinda mumba mune rima ukabatidza light, ukatanga kuona apa pane matables, apa pane chair, hazvireve kuti light raunza property iri mumba. Light rakonzera kuti uone zvagara zviri mumba. Zvoreva kuti light harina kuunza chinhu, but rakubatsira kukuonesa zvinhu zvagara zviri available. So muna Mwari munoperetwa in two dimensions. Mwari achakuitira na Mwari akakuitira. Yes. Ini ndiri mudiki ndaifungidzira kuti Mwari anogara kudenga.
Saka patunamata tichiti baba vedu vari kudenga, only to discover ndadzoka kuna Genesis rangu rinobva rati kudii, in the beginning God created the heavens and the earth, which means he was there before the heavens, because the heavens were created by God. Yes. Where was he? That's the mystery yekuti kudenga ndekupi. Amen. That's why kana ari John achitaura genealogy yaJesu haise mazita evanhu, anoti the word became flesh and it dwelt among us. But kana vari vamwe vari kutaura vanoti ninga akabereka ningi zvikasvika pana Josefa akadana naMaria ndo pakazova naJesu. Kuti understanding yako inotoda futi kuupgradewa. Amen. Because hausiriwe wega une problem iyoyo. Vamwe pavainyora genealogy yaJesu kuna akazongouya akati no, he was there in the beginning. Amen. Only to discover now kuti Mary nakutipa Jesu. Mary akatisvitsa Jesu watiri kupiwa naBaba. For God so loved the world, he gave. Right. The birth process iri kubatsira those who are still young to understand. Amen. But if very mature, they know that Jesus is greater than Mary. Amen. Apana Maria paari muhombe kuna Jesu. Yes. That's why my wise men pavakauya nezvipo vapa zvipo zvanzi they worshipped him, not them. Okay. Kuunderstanda kuti uyu mudiki haanamatwa, anonamatwa ndiye mukuru. All right. Yet he was still a baby. Yes. Don't go open up mind yako kuti ugone kuunderstand. Sometimes you are praying for something that God will not do because he has already done it, but you are failing to see. Tine vanhu vane zvinhu in the mind of God, vasina zvinhu in their minds and in the natural understanding. Tine vanhu vane zvinhu zvavainazvo izvezvi, but vasina chinhu, ende vari kunamata kuti Mwari avape chinhu. Yet kudenga rakareleasa zvinhu zvako, but pazviri nekuti unozvitora sei ndo pasina understanding. Yeah. Promised land, land iri fertile. Chinongodiwa chete kuti mubenefite is not prayer, but tilling the land and planting the seed. All right. So vari kubuda mune zvavanga vachiitirwa naMwari, vari kuenda mune zvavakatoitirwa kare naMwari. So when you grow, you understand kuti Mwari havasi kuzokuitira chinhu nokuti vakatokuitira zvinhu zvacho. What you need is to understand, kukura kuti uzive kuti zviri papi ndofanirwa kuitei. Patinotoparidza, hatiparidze kuti Mwari vaite, tinoparidza kuna Mwari akatoita. Tiri kuparidzira vanhu kuti vazive zvavangaite kuti vagone kusangana nezvavakaitirwa. Nokuti promised land, yes, makatoitirwa kare naMwari, ndo mune chikafu chenyu imomo. But mune chikafu ivhu unofanira kunge uine mbeu to plant. Sa already wakatopiwa kudhara. Mwari pavakauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, munhu iyeyo anga asiri ega, nekuda kwokuti rangu rakati he created them and he blessed them. When God visited Adam, he found Adam alone, yet to creation he created them. So Adam was missing chinhu chaainacho. Mwari vakatora rumbabvu muna Adamu vakadzoka nemukadzi anonzi Eve, kureva kuti where was Eve according to God? Inside Adam. Yet Adam was still lonely. So kune vanhu vari lonely, ivo vaine mapartners. You need God to open your flesh. Amen. Nokuti Bible rangu rinoti Mwari vakavhura parutivi. The Lord God opened Adam's flesh vakatora rib, which means the word must open your flesh to see things in the spirit. Amen. Amen. Zvauri kuchema kuti Mwari ndiitirei zviri mukategori yezvinhu zvakaitwa kudhara. Imwe blessing yakapiwa munhu naMwari imind. Nekuti zvizhinji zvaunoona panyika izvi, even mic yandakabata haina kusikwa, thinking yakava creative to make this thing. Imwe blessing yawakatopiwa naMwari imind. Panoda kushanda mind, hapashande spirit. Mabuildings ese uri kuona haanambosikwa naMwari aya. Mwari vakasika denga nenyika. Trabablas vavanhu.
So which means the mind of man is also a blessing to solve other challenges. Amen. Amen. Apani prayer kuti paranda about pasaite congestion, panoda a mind yekucreate other ways. So zvimwe zvatinoti Mwari tiitire zviri mucategory yethinking. Saka uchiti Mwari haasi kundipindura, wakapindurwa kudhara because wakapiwa brain. Kungoti hausi kudzishandisa. I'm sorry kana zviri a bit stubborn, but I want to show you something. Mamwe ma-answers atiri kuda mind. Chaunotofana kunamatira kuti Mwari ngadzidhonze mushi. Amen. Ndiwanirewo nyasha, ndive munhu ari so creative, anofunga, anoronga zvinhu. Yes. Some challenges dzako Mwari akatipedza kudhara paakakupa brain. Problem hausi kudzishandisa, saka unozoenda kuprayer uchida kusubstitute thinking nepraying. So umwe munamato ndokuti God give me wisdom to have a sharp mind. Success imwe yaunoona ine vanhu panyika panapa haisi spiritual, iri mu thinking. Brain is chimwe chikamu chakanzi naMwari ndakusorovhera dzimwe nyaya. Zvoti ukanamatira chese chinoda brain haupindurwe nokuti wakapindurwa unadzo. Sheti yandakapfeka inogona kuita diki ndikavavarira kuenda kujimu, inopedzisira yaakubata. So ndakatopfeka muscle top izvezvo kungoti ndine usimbe hwekumbosumudza. So there are times yekuti zvauda kuti zvikure izvi unazvo, but hauna time yekuzvipa time yekuti zvibude zvakanaka. So my prayers are through it. It's good to be prayerful, but you have already been gifted with the mind to think and make things work. Amen. Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Tiri kunzi musoro mind unoda anointing yewisdom kuitira kuti mukombe zvaunobata things zviite overflow. Amen. Imwe overflow haisi spiritual, iri mental. Planning and making strategies on the ground. Vanhu vari kuita zvese zvinoshamisira izvi vanhu vanenge isusu, but vane pfungwa dzinoti shandei mbichana kudarika dzedu. Kubuda muKenani muchienda promised land, mune challenge one yamunosangana nayo. Mana must stop. Iri mhinduro yaMwari. Why? Because mana ikaramba ichiwanikwa muri mu promised land, maakuto abuse blessing number 2. Why? Nekuda kwokuti uku kuri fertile kunoda kurimwa, kwamabva mu wilderness hamunei nekucultivate. So know your stage. Amen. Mwari vakasika Adam out of dust, vakasika Eve from Adam. Saka zoti chauri kuda chinosikwa naMwari here kana kuti wono provide kuti Mwari wakudzorere. All right. Kuno zvinoitwa naMwari out of nothing, nezvinoitwa naMwari out of something. And something yacho kana uriwe unayo, which means mamwe answers you are involved. Adam, kuti loneliness ipere, you are also involved in your situation. Amen. Zviratidzei baba munoshamisa ngazviitike, newe unoshamisa, you're not participating. Because iwewe ndiwe une raw material yechinhu chinoda kushandiswa naMwari for the better of your life. So imwe blessing yawakatopiwa iri mumusoro. Saka haumbofa wakasubstitute chinoda thinking uchiendesa kuprayer. Mamwe ma-answers atakapiwa already. There are times that are not aiwa, but mofana kudhikira zvinhu zvemweya. I believe in the spiritual matters. But a man is two-sided. He's also a spirit and he's also a human being. 2 Kings chapter 4. Mukadzi wemuprofita paakaenda kune muprofita ati murume wangu akafa, wezvikwereti vauya vari kuda mari dzavo, hapana kudeclarewa debt cancellation. Akapiwa wisdom ne-anointing inoita kuti avhare zvikwereti. Amen. But sometimes pamwe patoda kuti Mwari ave unfair to others, kuti ndikadeclare kuti zvikwereti ngazvipere, akakwereta anosumuka kuti powerful, akakwereta kuti bishop wako ndiuraya. So Elisha akati, let's be fair here.
vari kuda mari dzavo vanofanirwa kupiwa, but ndiri kukupa instruction number 1. Anointing iripo, go and borrow vessels. Borrowing haisi spiritual, physical negotiation. Makadi tiri kukumbirawo zvitini. Kuenda iwe kunogona kurelata nevanhu, kureva kuti miracle yake yakakontrolwa how she relates with people. Amen. Amen. So your answers ako madiki because you don't relate with people. Amen. You are too spiritual to ignore people. But arikunzi enda unokumbira zvitini. Arikunzi the ball is now in your court. Number yezvitini iri determined nevanhu vanotaura newe kwete na prophet. Prophet vana anointing yekuti mafuta awande, but havana macontainer. Macontainers ane maneighbors. Saka munhu anotaura newe chitori chitini chako. Amen. Amen. So uriwe zvako kufunga kwako zvaiwanda. Iwe uriwe class autaure nevanhu. Yet munhu akaudzwa kunzi don't borrow a few. Kuda kuti your network will determine the liters of the oil, not the anointing. Amen. Amen. So mwari vakakupindura kudhara, but the problem is you don't talk to people. Nokuti chauri kuda chiri muvanhu already. Bible rangu parinoti gogodza unozarurirwa. It simply means there are people who are already inside. Mauruda kupinda. You need to have respect and honor them by knocking for them to open for you. I believe in breakthrough. I also believe in knocking. All right. Breakthrough. There are times you need to have discipline and respect people. Amen. You don't respect people. You Amen. believe in breakthrough. You don't knock. Yeah. You know what in life say effort yako Amen. That's why Bible richiti kumbira unopiwa. Say Bible richiticha vanhu kukumbira. Zvineva muwanhu kudhara. Kana ukada kungwavha auzviwane. Saka rakatoti kumbira itsano arakuti namatai. Ende kukumbira kunotoda nyasha dzacho dzekutokumbira. Unofana kukumbira unoita vanhu vapiwe. Uchiri mudiki. Kune vanhu vakumbira zvinhu zvavasiri kupiwa, zviri kupiwa vanhu vasiri kukumbira. Ndobva unoziva unogara muZimbabwe. Unofana kuti vhesi ingori plain zvakadaro so kunzi kukumbira unopiwa wakutenda ndipewo kana. Ndipewo kana akwa ndipewo zviri kwezvo. Andi zviri vhesi yati kumbira unopiwa enda kunokumbira. You also need the grace of God to accompany you. That's why vana veIsrael pavanga vari muEgypt, God gave them grace. Zvokuti vakanokumbira zvinhu kuvaIjipita vakapiwa gold. They were slaves, but vakabuda with gold. Zvanzi Mwari akavapa nyasha. Amen. Dzekugona kugamuchirwa vachikumbira. Amen. Unofunga kuti vari kupiwa zvinhu vari kunzwirwa tsitsi. Ingoni ndotopisa tsitsi kudarika vanhu vacho. Hapasi kushanda tsitsi apa. Kana usina nyasha dzacho hazviite. Amen. Amen. So mamwe answers ari mu networking yako. Itobva hako kupray unyatsorelata nevanhu zvakanaka. Because zvitini zvako hazvisi kudenga. Go and borrow vessels from your neighbors. Who's your neighbor? Waunorelata naye, waunotaura naye. Anointing ndeyekuti mafuta awande. But mafuta are limited nekuda kwema containers are available. Ma containers are limited nekuda kwe number yevanhu vanotaura nawo. Zvatopera? Okay. I believe God for increase because zvitini zvacho unazve. Handisi kudiscourage vanhu prayer. But ndikuti pane ndosaka uchifungidzira kuti hauna kupindurwa ka. Saka Mwari vati ndikudzidzisa wakapindurwa kudhara. But hautauri nemunhu. Hauna kurongeka. Wakapindurwa kudhara. Mari yacho dai yakatoflowa ikauya. But yaiuya through kuti uve humble and connect to certain kind of people vasina even my titles. Scripture andinayo apa, I'm sorry nenda kuenda kure. Scripture andinayo. Maybe I'll just explain. Munozoverenga zvenyu. 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9. Tese tinoiziva from verse 15.
1 Samuel chapter 9. Yet the day before, the Lord had told Samuel, at this time tomorrow, I'll send a man to you. He is from the tribe of Benjamin. You must anoint him and make him a leader over my people of Israel. Arutaruwa hapa ndiso. Mwari vari kuti kuna Samuel. Day before Saul auya. Kuti ndine murume wandiri kutuma ikoko. Ukariverenga vhesi yese kubva painotangira. Hapana paunonzwa Mwari vachituma Saul kuenda kumba kwa Samuel. Unonzwa baba vake Kish vachimutuma unotsvaka madhongi. Ashaiwa madhongi. Muranda ndiye anoti, there is a man of God in the town. Let us visit him so he can tell us the direction to take. Mwari the day before vanga vatoudza Samuel wacho kuti pane munhu achauya pano. Yeti maendero ari kuita munhu ari kungotumwa. Nambondinzwa mirari nyatsozokorora. Nyaya ya first king wa Israel. Mwana akatumwa na baba vanga varasa madhongi. Achaka madhongi ashaiwa. Ndokuenda kumba kwemprofita. But pandaverenga pati day before Mwari vanga vaudza muprofita kuti ndiri kutuma munhu ikoko muzodzi. Saka paunoti Mwari havana kupindura inyaya yekuti iwe wakaramba kutumwa kumadhongi wakamirirwa nezodzo. Hey. Come on. Maybe amena akakuudza kuti gara uchitoita maresearch practice how to become a king muchiramba kutumwa. Yeah. Mwari vati kuna Samuel, day before Saul auya, I'm sending a man to you. Ukatarisa kumashure kwese hapana paunonzwa Mwari achiti Saul auya kuno, enda kwa Samuel unozodzwawo. Nyaya yacho yanga iri muphysical realm. Baba varasa madhongi. Problem yemumusha, but ina Mwari mukati. Adoti munhu aitirwe zvakanaka. Problem yako you complain ma problems ari kumba kwenyu. Come on. God has made you an answer. Yes, but the problem you complain. Yeah. Uyu mambo anzara nezvake yakatanga iri problem yemumba pakaraswa madhongi. Aigona kuti baba muna kurongeka dzimwe muri avarase izvo ana baba waro vanoziva zvekuita nemadhongi awo. Number 2, baba vatomuti tora muranda uende kunotsvaga. Aigona kupa a good a genuine excuse. Ndosaka achitambira mari ari muranda wepano ngaende kunotsvaga. Ma excuse awinawo akawanda kuti usaite breakthrough akawandisa. Because you can't see God in it. Apo Mwari vatodza muprofita kuti mukomana wako anga akatoudzwa naMwari kune musikana achauya pano. Iye ndopa wakatumwa kuzesa, mukomana wacho achashanda kuzesa. Ndobva wati handingaswere ndichikuita unobhadhara magetsi nini handiri kuitiswa. Wozouya kuti baba I believe for a good man. Murume wako ari kuzesa uko mani. Tumika. Amen. So you see, there are times that you are too spiritual to a level where you miss God in the natural. Amen. Amen. Madhongi akaraswa hasi emweya physical donkeys na baba vari careless. Yeti Mwari vari kutoti I'm sending a man. Anoint him. Kumba uko hasi kutumwa kudzenda unozodzwa ari kutitsvagirewo madhongi. Kureva kuti akauya ari as a servant to become a king. Amen. Sometimes your path irita sekunge iri wrong, yet the end is better for you. Amen. Hama dzangu Mwari wa Joseph akaita kuti Joseph ave mambo kuEgypt, akatendera Joseph kuita garden boy muEgypt. In a place of your dream as a king, you can also begin as a gardener. Amen. Very possible. Amen. But iwe nokuti wakapractice zveuking kugardener hatukubati. Unongodzokera mugomo woti Mwari muchazviratidza nguva yangu ichakwana, yakatokwana, endai kugarden. Mwari vanokuisa muposition ine answer yako, but isiri favorite position to your standards and your understanding. Amen. I know where I took my wife from. Paishanda pacho pakashorika so. Sorry, you anchataura mazviri deep. We always laugh tichitaura nyaya iyoyo kuti asi Mwari vanga kongokusetera pena zvavo. Vanhu vomuwanzira kushanda basa iroro panemo vanhu pandakamuonera ipapo. Zvori danga asiri ipapo. Nasingamuoni. Kurati haana kuenda kubasa akaenda kumarriage through basa. Mwari anoseta pena kandikukutaurira. Glory.
munoswera muchitsvagiswa madhongi muri mashefu zenyada uzodzwa. But the problem ndeyekuti yekutsvaga dhongi iyi haisi klasi yako. You are a king, ushe unouzvinzwa so kuti ndowanikwa neatanga chaicho vakarongeka. Munhu wari kutsvaga wanga usikafanira kutomonderana kusame level. Iye aitobva kubhorodho achinotsvaga kunotenga masimbi kuindastiri uku uri sekitari ikoko ndokwaikuwanira. Iwe uri kuswera uri kusame level weekend. Gara wakatoteya zvako. Amene akakutipa tumwe tumano zvinhu zvaMwari hunenge upenzi kune vanoparara asi upenyu kune vanotenda. Yes. Imagine varume vatoverenga nezvavo the disciples of Jesus vaiswera kufish baba mafish bonga. Jesu ndokubva yazotora 12 best men kudhemu. Unoti kumaofisi kwako kusina vanhu. It's good kuti uri kuita prayer kuti Mwari ndinzwe, but sometimes your prayers were answered long back. You are overdue for your blessing. Amen. Ndio rutononokera utone mari dzako denga rikakuona rinotoshamisika kuti problem yake ndei. Yet utone problem iri genuine, but paunouya kupray ne problem yako muna Mwari haisi kuexista. Let me show you something. Mwari vakatsvaka Adam ari mugarden. Mwari vane omnipresence. Ndokubva vabvunza Adamu kuti uripi. Haisi nyaya iri simple kai. Mwari anoona asina chakavanzika kwaari akatsvaga munhu. Saka unogona kushayikwa iwe uripo. Sei nokuti Adamu paatadzira Mwari abuda muremu yemunhu aioperate without sin. Saka aioperate muglory yaMwari yekuti vanoonana nokuti Mwari haana zvivi. Paakangopinda muzvivi abuda muremu iri spiritual. Nyangwe ari present but ari kurejestwa sekunge ari absent. Zvinoita kuti Mwari vari kutokutsvaga kuti dai wanamata iwe une chigaro kuchechi. Denga rikakuona kuti dai muchinda anamata iwe wakatopiwa chigaro kudhara. Physically you can be present but spiritually uri kutsvagwa. Dai Mwari vaona situation yangu sometimes haisi kuoneka nokuti kuna Mwari haiexiste. Wakapiwa answer kudhara, wakapiwa a wife wako ane gift yema dreams nekuona zvinhu, you don't listen to her. Dai wakatoteerera zvaakataura kudhara makaenda that path maitosangana nemari dzawakaudzwa kunzi uchabata prophecy inotoda futi understanding. Let me help you. Mary anonzi waonirwa nyasha. You are favored among wakadzi vese. Uchava nemwana usina kuziva murume. Inzwa clue. She was already in love with Joseph. She was engaged na Joseph. Ndovanzi uchava nemwana usina kuziva murume. Urikuona kuti instruction yacho iri powerful. Nekuda kwokuti ukanzi uchava nemwana iwe une mfeso waunodana naye. Kungonoudza mfeso wako kuti mazoeda asvika date. Azvikaudzwa asina munhu waari kudanana naye, yes, anobvunza kuti zvinogona sei. But uyu atene munhu anodanana naye. Kurati anofanira kunzwisisa kuti mindiro iri kuya mandiri hainei nemunhu wandiinaye. Saka challenge yanga ina Mary now kuresista munhu wake kuti denga rigone kushanda naye, kuresista Jose. People of God hear me very well. 3/4 zvinhu zvatinonamatira takapindurwa kudhara. Unoziva here kuti my brothers vakasvika pavakati Esau na Jacob, uyu akati ndokupa chikafu ichi kuti undipe kodzero dzako dzeudangwe. Yet vasati vaberekwa before birth iri nhumbu yakarwadza, mai vakabvunza indava yarwadza zvikanzi mudiki achabudirira kudarika mukuru. Before birth the young brother was blessed, but after birth aka sacrifice to be blessed. All right. A lack of deeper understanding. Why? Amai ndo vando blema. Dai makaudza vapfana nokuti kuzoona vakuzochinjana chikafu kuseri kwemba kuvavererawo zvakanaka iye akatonatswa kare before birth. Not dai pakaberekwa vana amai vakagara pasi achiti mwanangu
iwe usanetseka hako, Mwari akatocharopafadza kudarika mukoma. Vaizonoti chikafu ichi ndipe kodzero dzekudangwe. Havaidaro. But when you don't understand the deeper things of the spirit, une zvinhu zvaunovarira kuva iwe wakatova kudhara. He was blessed more than the brother before exchange yechikafu. But he was not aware of such information because yakataurwa vari mudumbu. Dai yakataurwa vakura, hapana pavazoenda kuseri kuti handipe izvi, ini ndobva ndaita mukoma. Kureva kuti when you lack understanding, pamwe pacho unofaitira kuva zvinhu zvawakatova kare before the fight. Bhuku rangu kuna Psalms not deep calleth unto deep. There are things you are fighting kuti uve, you are already. But the problem is kuti nyango uri already, hauzive the path to take to achieve such a thing. Zvanzi naMwari kuna Samuel, ndine murume wandiri kutuma. Day before, uyatumwa unotsvaga madhongi. Mwari vangotaura nemuprofita kuti ari kuuya kuno. Chiona problem yake. Haaende kwaari kudiwa. Anoenda kwanzi enda unotsvaga madhongi. Ari musango. Ndokubva ava humble enough kuteerera the voice of the servant. Vazhinji vedu tinofunga kuti Mwari anotaura papulpiti chete. Because Mwari wako ndewe kuchechi kwete weupenyu. Mwari anotaura even mukombi. Kungoti unotoda kuti papfekwe white collar patiswa maasha, Mwari ubva kuti Mwari ataura. God can speak even through a burning bush. Amen. Pasina choir. Amen. Problem yako una Mwari anotaura kuchurch through a pastor. Hauna Mwari anotaura anyway besides church. Mwari vanogona kutotaura muno muchechi kudhoo uchitanga uchingopinda. But problem yako ndekuti nguva yekuparidza ichakwana, Mwari vachataura nesu. Ona, wakaisa Mwari muboxi so. Zvekuti outside church hataure. Hapana paunonzwa Mwari kunzo. Mwari vanotaura na Gideon. Kana uri kutya, tora muranda wako pura. Muende mukembe meMidiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii. Uri kuona Mwari akutoudza Gideon kuti ini ndiri kutotaura newe, but I know kuti uri kudhauta. Chienda unonzwa munhu. Ende munhu wacho enemy the Midianites. Gideon vakaenda ndokubva vanzwa kuchitaurwa. Ndarota chingwa chebhari chiri kuputsa musasa. Zvanzi akawira pasi akanamata Mwari. Akunamata nekunzwa munhu. Paataura naMwari aramba akamira. The mouth of the enemy ndo yakamupa assurance kuti munokunda. Akataudza muranda wake kuti ndatinokunda ndazvinzwa sure. But ndati umbonzwa the mystery iripo. Varanda hanzi varume vaitaura kuti ndarota chingwa chebhari chiri kupunza misasa. Chingwa not a person. Gideon ndokubva aziva kuti ndiye. Why? Nekuda kuti kuna akatointerpreta my hidden, my enemies. Mumwe achitaura dream munhu ndokubva ati hakuna mumwe munondo wa Gideon. But uya kuti ndarota chingwa kwete munhu. Munhu nechingwa zvinomecha here. That's why I always tell people, kuinterpreta my dreams you must be gifted, don't try. Nokuti kune vakarota chingwa, chingwa yari munhu. Iwe wakarota chingwa wakunohodha chingwa, unobroka. Baba mandinoti ndikuita chingwa so, wosangana nesu sina zvipo zvacho totati hodha chingwa mukomana. Chikasatengwa ndoti hauna faith. Basa raMwari, don't try what God has not called you to do. We are co-workers with God. We don't work for God. We are co-workers. Kurati chaakaisa mauri ndicho unofanira kushandisa. And the area yausiri gifted haisi mhosva. Mutauni muno ndikasvika pakazara marara mutauni pana hapana nombondituka. They know kuti handishandi kukanzura. Haisi kana mhosva kuti mutauni mune marara. Muona nini ndine sutu. Mune sutu so pabhina pane marara. Area yausiri gifted haisi mhosva kusaita izvozvo. There are people who are gifted and wired to do such. Let me conclude nyango mushi. Mwari vari kuti kuna Samuel ndatuma munhu ari kuuya. A day before pane munhu ari kuuya. Ukatarisa kumashure munhu akatumwa naKish kuti ndotsvaga madhongi. Amashayiwa musango muranda ndobva ati kune munhu waMwari handei. Saka Mwari anogona kutaura futi nevaranda. Kuti uzova mambo, Mwari anogona kutuma muranda anokubatsira. Iwe ma-connections ako, you want those up there. Yet God can still speak to your life through a servant.
a man or a woman without a title. Minduro yacho so ndakamirira Mwari vachazviita vakataura kudhara Mwari but vakashandisa windi. Iyo Mwari wako ndewo kuchechi. Saka nanhasi asati apindura because nyaya yako kuchechi haisati yataurwa. Saka unongochi kuti tudambobata munamato baba vanopindura chete gore mhinduro inoburuka. Sometimes the answer is already with you, but you can't see. I'm sending a man, anoint him to become king, but panobva kumba hanzi ndoda unozodzwa uite mambo. Sometimes message yako payakauya wakafunzira kuti haisi yako nokuti haipindirani nezvauri kuda. Ndakuzodza kuti uve mambo. Akanzi enda unotsvaka madhongi. Udzoke nenyaya yemadhongi. But azoteerera muranda musango waenda kuna Samuel. Samuel anga akapiwa message day before, I'm sending a man. But murume atumwa naMwari aiwa nemuranda anoshanda kumba kwawo. You are still waiting for the answer because hauteerere varanda. Unonzwa vanhu vane class vakarongeka. Mwari ane nyaya dzaanovanzira bishop odzipa muranda kuti ataure. Imagine muprofita akagara padhongi. Dhongi ndo rari akuona kudarika papa. Unoverenga Bhaibheri here? Dhongi ndo riri kudza munhu akarigarira kuti vakuru hakuna kumira musho. Ende iye nekuda kwemweya wetitles hanzi akarirova hana kuti aireceive. Akandokuuraya anoona pana pandini. It's good to have titles, it's good to be anointed for a certain work, but also it's good to tell people that God can speak even through servants. Why? So that you won't miss your answer. Amen. Mana stopped. Unoti pakamira mana congregation yakati mchindo ya right anonzwa Mwari akamukirwa. Mazuva edu na baba Moses taidya chingwa na 8 chingwa chaiburuka kubva kudenga. Avafana vamagadzawo bishop ona inzara yega yega chingwa chamira. What ne vanhu vasingagone kuinterpreta the next stage yaMwari nekuda kwe the previous stage yaimboitwa zvinhu naMwari. That's why Mwari vakati kuna Joshua chapter 1. Ndichange I'll be with you as I was with Moses. Ndichange ndiinewe sezvandaiva naMoses. Havana kuti ndichaita newe zvandaita naMoses. I will be with you as I was with Moses. Yes. Not I'll do what I was doing with Moses with you. Learn to bury Moses. Learn to embrace Joshua. Amen. Moses, a tough guy, still anointed. Vanhu vakangoita zvemanga-manga asinoti ini nevana vangu naadzimai tinoenda. Moses mukangotambishana vanoenda mugomo Mwari vanhu venyu Ishe makabva navo kure. Kungoiswa maoko aJoshua anodza indopinda namadhamu nevana kana musiri kuda indoenda. Unoziona kuti uyu anenge haana kuzodzwa haana moyo. Vanhu vanotoda kurumurwa kubva muMoses syndrome. You do things for us, you pray for us, you prophesy to us, you do things for us. You must grow to a level. Mana, even Yamira, you know God is still with us. Amen. Why? Because He's ushering us to a new level. Amen. Amen. Mana Yamira kudai soti akare baba, vainzwa Mwari baba, but hapana kana. Yet kumira kwaita mana. God wants you to enjoy the blessing of the promised land. Amen. So no can be an answer to take you to another stage. Kwete kuti ndinowe kuti God is not there. Ndosaka usina kugamuchira paukadzingwa basa ukati ndofunga cheche chaisi powerful ndofunga hapana kana Mwari, because you don't know kuti mana sometimes got to stop to enjoy a better blessing yaunorima wega. Imagine kana maidya mana every time. Kureva kuti maingodya same food every day, but mukanodyara witi yenyu, witi yakura, anoda chimoto ndiye, anoda chikendi keke ndiye, anoda mascones ndiye. At least you are ushered to a new level. Amen. With better things. Yes, but murugochemera mana. Amen. We need to pray for wisdom today. Amen. Tiregere kuchemera zvinhu zvatinazvo kudhara. Tine vanhu vekuti mari yacho unayo
All right. Bhuku kuna Genesis 15, 13 and 14. Mwari unoti kuna Abraham vana vako vachava nhapwa muIjipita. As after 400 years they will come out with great substance. Ivo ndokubva vapinda ndokubva vabuda 430. Exodus 12 inokudza after 430 they came out. Where is the 30 coming from? Because Mwari arevi nhema. Akati kuna Abraham after 400 they will come out. But vapinda after 430 ndopa vari kubuda. Where is the 30 coming from? Number one error. Akaberekwa kuti avaburitse munhamo Moses. Ndivo vakatanga kutomuburitsa vachiti tokutengesa kuna Faro. Buda muno. Kuti answer vakaita yekudzinga kuti tokutengesa uri mhondi yemunhu buda pakati pedu. Saka dzimwe 30 dziri pa human error. So there are times pane panofana kuzviudza ndega kuti Mwari vakatendeka ndiri kubhaiza. Amen. Type yevanhu ivava vashoma. Pane panofana kuzviudza kuti pane pandiri kubhaiza asi Mwari vakatendeka. Mari vanga vandipa but kuda mabhebhi kwandinyudza. Toda vanhu vakatendeka. Yes. Ega. Amen. Shop yako yaito fire but every client akangowa musikana ibhebhi. Saka wakatenda ma clients kuvana sweetheart unosumuka sei? Amene wandiri kuuraya, pane wandiri kutouraya. Ndokukuwadza ine. Pane panofana zvoona ndiri kubhaiza. God is so faithful. Amen. Mwari anonoke, Mwari akatendeka, but ndofunga there is somewhere I'm missing it. Ndaifana kunge ndichinjwa marriage yangu but pamuromo. Pane panofana kuzviudza wega kuti Mwari ndibatsirei pamuromo pangu apa. Amen. Namatai munhu washe murume wangu so anzwisise nemataurisiro iwayaya kana akanzwisisa ari pataiti munhu. Amen. Takazoitaura dare remachinda ndakati uyu murume uyu anotonzi Willom Tight and the Tight family. Ari pama1. I'm sure my time is done. My call for prayer this morning, God give me wisdom. Amen. To see things in a different way. Amen. Why? Because zvimwe zvandiri kunamatira ndinazvo. Yes. Iwe paukanamatira mari, Mwari havana kukupa mari, vakakupa vanoziva kuno appreciate kwa gift yako better. Amen. But vanhu ivavo vakavaita zisirizvo. Amen. Ndakati kuchikoro kunofanira kugadzirwa imwe subject kwete yekungonzi verengai mupase mudzidze mubudirire, yekunzi tambai mushe nevamwe. Amen. Because some people ma connections achinja upenyu hwavo kudarika education. Amen. Amen. Fanele ndiwa subject yekungotamba so, ngotamba mushe. Amen. Mwari mutsai vanhu vanga varipo kudhara vakaenda sei? Uda vanhu vokushungurudza iwewe vanga varipo museko rako. Andi vamwe vacho vatokure vatokunze vakatokubloka. Why? Because character yako kana Mwari akamutsa vanhu vanodzingwa newe. Yeah. Amen. Zvimwe zvaunochemera unazvo. Inde pandotozviona kuti Mwari wanga watry yako mana ininiwo zvangu ini. Apa ndiri kubhaiza. Amen. Apa pavaita zvinhu zvakanaka but ininiwo uno hwangu mataurisiro angu nezvinhu zvangu izvi ndiri kubhaiza. Mwari ndiwandirewo nyasha. Amen. Kana uri mudiki Mwari vachakuitira. Kana uri mukuru Mwari vakatoita. Ndiwo unofanira kuziva zvekuita kuti usangane nezvawakaitirwa. Saka muchiona pakauya mwana wangu divine mufana uyu handiunamatire kuti ave nendebvu ndongomirira age dzinobuda. Kune zvisingade prayer zvinongoda time. Amen. You must grow and mature. Amen. And you receive certain things. Mwari vane zvavachakuitira asi Mwari vane zvavakatokuitira. Amen. Saka zvavo zvandiri kutsvaga zvichaitwa here kana zvakatoitwa kudhara? Zvimwe zvacho unazvo. Iwo waida kuti chinhu chive is a direct thing. No. Mwari tsika yawo ndeyekuti ukavapa mbabvu vanokupa munhu. Saka Mwari vanoshanda nezvausingafungidziri zvinobuda zvaunofungidzira. Amen. Pawakangoramba kutumwa musi uye kutauni ndipo pawakapotsana nemukomana wacho. Unoshedzera kuti God's time is the best, but you are not timing in God's time. All right. Your timing also is involved to understand God's time.
Amen. Because when God's time appears, unoita semukadzi weSamaria anoti isu takamirira Messiah, Messiah achauya. Iye achitaura naMessiah akauya kuti achauya. Why? Because ane tsika dzake dzamubloka. MaSamaria neMaJudha haadyidzani. Iye akamirira Messiah, Messiah auya ari muJudha. Saka tsika dzake dzinomunyima zvinhu zvake. Tsika dzako unodziziva iyo, zvinhu zvako zvakauya kudhara. I want a guy akarongeka ndinhu zvake. Akatouya kuti azorongeka. Iwe waida akarongeka kudhara. Problem wana wadi munhu ane vision. Wada munhu ane zvinhu zvacho. Zvawaida zvakauya, but zvakauya zviri kuside rezvinhu zvausingade. Elisha aida anointing. Chaakapiwa ibach, the mantle fell, not the spirit. But paakagona kurespecta chadona, ndo paakapika zvaari kutsvaga. Vakamuona vakati, the spirit of Elijah is upon Elisha, not the jacket. But he picked the jacket. Amen. Amen. My jacket mangana wasiyana now because they are not the right things you are looking for. He's not the right guy I'm looking for. It's not my quality. It's not my type. What only type food? I'm not the waskana wagaita say. Amen. The gansan enough. Muskana akangonetse kana kuti wataudana nemukomana asiri. Gamba yangu iya ashandi. Kuti toziva kuti problem ndina handina chandinacho. Unonzwa ngodana nemunhu asiri. Learn to improve yourself as well. Amen. Muno abuswa nevana. Muno abuswa gona kutengawo chicken. Zvinotobvumira kutenga wega. Iwe unongozva kuti kudya mari yako kunonakidza. One day washo kuti shamwari yangu ichindudza chamwa ndatenga chicken yangu, mari yangu inonaka. Unenge wagarisa usinga uchidyiwa, usingadyi yako. Unozovhunduka kuti yakutopinda ndega mupizza indonyatso. Uyitomukuvadza. Ndodati sumuke tinamate. Mwari vhurai meso angu. Amen. Hanzi Hagaya akachema nenyota, Mwari havana kumupa tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Sometimes you are crying for a well that is close to you because your eyes are closed. Amen. May God open our eyes. Amen. Mwari vakamuvhura meso akaona tsime, aichema nenyota ari patsime. Mwari havana kumupa tsime, vakamusvitsa patsime. Ndokubva vazomuvhura meso. You are already there. You need eyes to be opened. Amen. Mari yako is so close. You must know where to invest. Yes, sir. Business rako is supposed to simuka. You must know where to do it. Come on. So I want us to pray. Yes. Lord, open my eyes. Thank you, Father. We thank you for your word. In the name of Jesus. We thank you for your grace. Open our eyes, Lord. Furaime sedu Baba. Tigone kuona pane pfuma yedu. Tigone kuona pane michato yedu. Tigone kuona pane mabasa edu. Tigone kuona. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. Ndakubira nyasha, ndakubira nyasha, ndakubira favor, ndakubira nyasha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the Holy Ghost. Open my eyes so I can see. Open my eyes so I can see. Open up our eyes in the name of so Jesus. that we can see. In the name of Open Jesus. up our eyes. What lies ahead? What lies before us? In the name of Jesus. Leka barantaya ladase. Yekone masateya. Likosto paradabaya. In the name of Jesus. We thank you, Spirit of Amen God. and amen. Just raise your hands. Just, Father, I decree and I declare. Amen. I am open ngabati zvinoendeka. Amen. Favor pamusoro peupenyu hwake. Yes. Zodzai musoro ina mafuta. We receive. Zvaanobata ngazvive ne overflow. We receive. I decree and I declare. Yes. May the blessing
and the favor of the Lord Yes, be sir. upon their lives. Yes, In sir. the mighty name of Jesus. Yes, sir. In the mighty name of Jesus. Yes, In the sir. mighty name of Jesus. Yes, sir. Maoko ngabate zvinoendeka. Yes, sir. Maoko ngabate zvinoendeka. Yes, sir. Nyasha ngadzimuterere. Yes, sir. Upenyu ngautambanudzwe. Yes, sir. Nezita raJesu. Yes, sir. Yeah, Thank you, Father. In Jesus' mighty Oh, name yeah. I pray. We thank Amen and you. amen. God bless you. Amen. You may be and seated. amen, Thank you amen, so much. Amen and amen. Adonai, He will manifest. Praise God. Himself. Ngatimbosumudza zvakare Amen. timbonamata 10 minutes Amen. Amen. umbotaura naMwari kuti Mwari Ayasa. nyaya dzangu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kana shoko rauya haridzokere rakadaro. Haleluya. Amen. Kana Mwari vataura pakati pedu pane zvavanenge vachirapa nekurapanura matiri. Amen. Saka ndoda kumbokupa umwe mukana zvakare udzokere pamberi paMwari nenyaya dzako kuti Mwari shoko iri ngarirege kungouya rodzokera kwamuri risina zvaraita. Mvura kana ikanaya panyika miti nesora zvinotanga kubukira kuratidza kuti mvura yanaya. Upenyu hwako haufani kuramba hwakadaro vhangeri richishumirwa. Ndinotenda kuti chiprofita changa chichiburuka kunesu tose. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga maanswer outside and yet the answers are inside of you. You are actually the answer to your problem. Yes. Hallelujah. Amen. Gideon ari kupura zviyo ari in a wine press, but haasi kuziva kuti iye pache zvake ndiye the savior of Israel. Amen. Asi Mwari vakakuvhura meso ako uchaona kuti zvimwe zvinhu zvauri kunamatira ndione mhinduro yazvo. So pauri kunamata ndoda kuti Mwari vakuvhure meso ako ka uone kuti problem yako yaunayo haisitoriyo solution here yauri kutsvaga iyoyo. Amen. Hallelujah. Praise the Problem Lord. yako yaunayo iyoyo pada ndo inotori solution yaunayo. Amen. Saka ndoda kuti umbova sensitive kuna Mweya Mutsvene. Vhangeri ndiri kutenda kuti pane umwe munhu anofana kubuda. Amen. Hallelujah. Praise Pane the umwe Lord. munhu anofana kubuda ane anza yake achiziva kuti Mwari problem yandinayo pane zviri kutaurwa naMwari. Amen. Iwe uri kufunga kuti problem izvo Mwari vari kutaura newe. Yeah. Madhonga arasika. Madhonga ari kuda kuti iwewe uite mambo. Amen. But kana ukatadza kuzviziva kuti Mwari vari kunditsvaga paproblem yandinayo Yeah. unoramba uripo. Amen. That message was so powerful. Amen. That message was so powerful. Yes, so for sir. some few minutes, I just want you to be sensitive to the Holy Ghost. Amen. I want you to pray in spirit, because the Spirit knows things that you do not know. Amen. I want you to bask in the Holy Ghost, because He is Yeah. going to search things that you do not know Yeah. and make sure that they are in the right place. I want you to talk to the Holy Ghost. Open your mouth and begin to pray in the Holy Ghost. Allow the Holy Ghost to take over your situation. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Spirit of Holy God. Ghost, open we my thank eyes, you for open the my eyes, prophetic open my word eyes. which has been Open my released eyes, into open our my eyes spirit. to see. We thank you Open for the my word eyes to see. in Open the my eyes name to of see. Jesus. That Katapaya there are certain soteka. things that Lebre you have setete already given us. sota. Give us the Lebre wisdom setete to paya understand. kasota. Give us the Lebre power satata to understand. Come on, pray, come on, pray, come on, pray, come on, pray. We thank you, Holy Ghost, for opening up our eyes. The answer that you are looking Thank you, from Spirit of outside God, is within. for letting us to see in the name of Jesus. Everything which has been done undercover by your word of today, it has been exposed. It has been exposed. It has been exposed by your word in the name of Jesus. Anusopaya Likarandalabasaya Nekobadia Bakadasa Yendekosataya. In the name of Jesus, that devil is a liar. That devil is a loser. We shall never be ashamed. We shall never be ashamed. Enusopaya Anesopaladaya Nikosatalabaya Entololobosa. We are moving forward. We are going forward. Today, our lives will never be the same. We thank you, Holy Ghost, for making us to be alive. We thank you, Spirit of God,
you, Holy Ghost, for letting us to be better. In the name of Jesus, we shall never be. We shall never be those who could not see, but we are going to be the ones who are going to see. In the name of Jesus. Oh, Labashataya. In the name of Jesus. In the powerful name of the Lord. The spirit of blindness. The spirit of blindness. The spirit of blindness. It has been rebuked. It has been rebuked. In the name of Jesus. We shall see the goodness of the Lord. We shall see the goodness of the Lord. In the name of Jesus. Our eyes shall see from today forward. Our eyes shall see the spirit of blindness. It has been rejected. It has been rebuked in the name of Jesus. We thank you, Holy Ghost. We thank you in the name of Jesus. We shall see in the name of Jesus. We thank you, oh God, for rebuking the spirit of blindness in the name of Jesus. Oh, precious Holy Ghost, we thank you. Oh, Rabashande, we thank you, Lord, in the name of the Lord. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Spirit of the Lord. Thank you, Holy Ghost. Oh, Shakalimande Bosa. Thank you, Spirit of the living God.